kune vamwe vanhu vanovharwa kule novharwa nezviganande zvine mbavha idzi. Ende unoona problem ine vanhu vezanu PF 1 vakaona kuti munhu uyu anogona kuisa influence kuvanhu kana kuvataridza masystem kana kuti mashandiro anoita corruption yezanu PF. They are capturing you, they are arresting you. Ende ava vati vachitofunga izvozvo havagoni kutora nguva iyoyo kuti vaise pamukana wokufunga kuti nyika inoda nyika nevanhu nemacitizens anoda kuitirwei. Vanotora nguva yokufunga kuti hati unoona zvaita Geza uyu, zvaita mwana waGeza, vana Sarwaka nananhingirikina vanoda kuwana kubata mwana waGeza nokubata vanhu vari murevolution. Saka ndo zvavakapirwa vapfana vaya vana Sarwaka. Sarwaka kana tisingarasi kutaura ari kuma 23, 27, 28 years. Saka akaisirwa izvozvo kuti aite sokuti ari kuma change champion, kuti vana Sarwaka ndimi munobata basa, ndimi vana mudzingwa. Apana mimi musada kutiona mahobi mimi. Imimi vana Sarwaka mimi nana mudzingwa hapana mimi. Muruda kutotora makuchita mahobi cheo cheo. Kutora corruption kubva nayo kuZimbabwe kuya nayo muno South Africa. Why guys you don't have a respect with the Zimbabweans? The way you do things you don't have a respect. Chimama akazvoona kuti oh madhira andiri kuita nemashoko andiri kuita ava murume uyu wakangwarisa watondiona because inini ndinoona. And the 2 minutes 3 minutes ndobeta sendiri rauri ndichida kunzwisisa hunhu hwako. Asi wachona handiwanikwi kuma platform akawandisa, kuma platform avamwe vakawandisa handindi. Vanhu vendinoona kuti ava vana they are dangerous people. This is the dangerous people. This is a sellout people. How can I communicate with them and associating with them about how we can deal, how we can work, and how we can fix things? Because already they have their elders. Sarwaka angagoni kubva kuZimbabwe achiti anofambira mari nyaya nyoka yemabhunu kucrossa paborder achitozikanwa kuti unonzi ndi Sarwaka uyu ari kuinda kuma opposition party. How many CIO, how many army, how many support unit they are there at the border gate in Bedbridge? How many of them? Why they don't arrest him? And many people there knows the way they want to know about the sister of nyoka yemabhunu. Havadi kuwana kuziva, havadi kuti vana sisters hazanza nyoka yemabhunu masisters ake auye vashande nawo. Vanoda kuziva kuti the real name yanyoka yemabhunu anonzani. Ende akaberekwa gore ripi, akaberekerwa kupi, baba vake ndiani, mai vake ndiani. Ende muraini rani, chief yani, musadu buningirikini mu district ripi. They want to know that. That is how are they dealing with people. Now, some of the blind people, you can say, no, Comrade Sarwaka, I always say this. Vamwe vanhukazi zvinhu zvavanodavirira azvitombo vakwani.
nokuti vari kukurudzira vamhondi muri kuchema kuti tiri kuurayiwa neZANU-PF. Muri kutokurudzira mhondi dzomusingaoni kuti mhondi dzakauya kugeza chamisa nyoka yamabhudhu revolution. Muri tinotokutendai vasaro waka. I don't understand this. Sometimes mwana wageza uri right. Kuti zvimwe zvinhu zviri secret hatifani kuisa kuma platform. I say, guys, to eliminating ZANU-PF, we don't have to work with more than 100 people. To training to be a good sniper and a good rival, America can give us. I can guarantee you this. But we have to work with confidence. If you want to take ZANU-PF down, you have to work with confidence with only 50 people or 40 people. Not more than 100, not more than 50. Not more than 50. And there is nobody who will be there by that train to be trained. He can walk with a phone. You can leave that premise without without to complete the job to remove or to kick out ZANU-PF. Number one is those people you have to take their phone. You have to remove them for themselves, and you have to have a scan. A scan, you can cut all the camera, no matter you have a camera on your board, to remove it. Everyone can have a G-scope. And a scan machine to scan you if you have something on your body. And the clothing and shoes and cap and glasses and what, you must leave on the back. Even your phone. Because babageza if vanga vachida kuti ZANU-PF ibve, ikazvinezvi yakatobva kare. 3 months dzavakashanda dziya dzakavhariswa parliament, ngade ZANU-PF yakabva kare. ZANU-PF, you need some people that are thinking deeper, not easily. Thinking deeper. And you can get a strong country, can give you it can supply you with strong weapons and strong chemicals. Each and every base army camp, you have to put that chemical. That chemical, everyone will be drunk. You doesn't understand what is happening. That chemical is just to blast it, everyone. It's unconscious. You can take everything. America has that chemical, even South Africa here, you have that chemical. Where I used to offload that. Here in South Africa, you have that chemical. That chemical, you can paralyzing for 2, 3, 5 hours. You can start by Chitepo, Josia Magambatongo Gara, go to Bulawayo, go to Tandaguru, go to Harare, Central, and everywhere.
Zimbabwe don't have army department more than 10. The strong one is not more than even 10 or 5. You can capture everyone there. Just to use drone or to use parachute. Midnight. Just spray everywhere. In the army camp, everyone is drunk. You don't know what you're doing. And you grab them and you put them down. That is how you can work with ZANU-PF. The time they wake up, some other soldiers, they died. They have found the weapons, and some weapons is gone. Some other army vehicle is gone. Other one is on. You left them. They are tortured. You must be torturing them. If they are wake up there is no any weapon water they can use. Not to speak what we do right here in the platform. ZANU-PF, he cannot change the characteristics to the people.